Social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndiri kumhanya nayo, nyaya yandiri kumhanya nayo izvezvi ndoda mukurumidze manzwa imuzo zviri kuitika. Pane kudenhana kwaitika, Passion Java adenha Queen Tatalicious Gurundoro ati so chiteerera ndisada kuzisai nyaya yevazukuru vangu ava vada kuti varwe. Usati wasubscribe tena on your notification bell kuitira pega patino uploada mavideos you will be notified. Ndichitira kuti maswera sei kwese kwamuri vazukuru vangu. Ndichite big shout out kune muzukuru wangu anonzi Koni Musimboti na Emily Jomboro na Prosper Siwela. A big shout out to you vazukuru vangu. Right, vazukuru, pane ka video kaitwa na Passion Java achidenhawo Gurundoro. Hanzi since nhasi iri Mother's Day pabva paitawo kamwana kabva kasvikirawo Gurundoro vachishevha. Handiti vari busy kushevha ndebvu, vachishevha ndebvu. Abva kamwana kavakati Happy Mother's Day. Handiti pakasvika kati Happy Mother's Day hanzi na Passion Java Gurundoro vapfurira waita basa. Aiwa zvopera zvakanaka herezvi. Handisi kuona zvichipera zvakanaka nyaya dzachona. So ngataura namacomments kuti munofungei, ndiani anokundwa panyaya dzepamuromo Gurundoro na Panganai Java. Handiti so ngataura namacomments from Ango Send, the only Zimbabwean Ango. Ndochanda ndiuye ndizokuzisai tichimirira kuti Gurundoro azozvipindurirawo Queen Tatalicious. Handiti panyaya yachona yakora muto. Tichiti much love.